naimambo tauya kwamuri, tauya naimambo tauya kwamuri. Ichokwadiwa diva vatariri vateereri, tinodada nemi zvikuru. Mwari vakukomborerei, Mwari vakuitirei zvakanaka. Tiri kunamatirai imi muchitinamatirawo, asi bhaibheri shoko raMwari kuna 1 John chapter 1 verse 9 rinoti, kana tichizviti hatina zvivi tinozvinyengera pamberi paMwari, asi kana tichizvireurura zvivi zvedu, iye wakatendeka wakarurama nokudaro kuti unotikanganwira zvivi zvedu nekutinatsa pakusarurama kwose. Zvinoreva kuti chii? Zvinoreva kuti munhu anoda kudzoka pamberi paMwari zuva rimwe narimwe, sezvinotaura Dhavhidha achiti, ndinouya kuna Mwari zuva rimwe narimwe kuzotsvaga nyasha, kuzonatswa, nekuti munhu nguva imwe naimwe unogona kungokaruka watadzira Mwari, uchida usingadi, uchiziva pamwe usingazivi. Asi kudzoka kuna Mwari kundokumbira ruregerero zvakakosha izvozvo. Aiwa, ndo shoko randati ndingosimudzira naro umwe munhu masikati ano panguva dzino. Pamwe pacho unoda kuzonamata kuna Mwari, minamato yoita seisikapindurwi. Chikonzero ndechei? Unenge uri mutadzi, nokuti Mwari haanzwe munamato wemunhu asakarurama. Mwari vakukomborere. Ndini wenyu Elder David Kanjanda, muimbi wedzimbo dzechitendero. Tinokutendai nerutsigiro paYouTube channel yedu yakanzi Elder David Kanjanda. Tinokutendai nemalikes, tinokutendai nekusubscribe, tinokutendai nekushare nevamwe. Komborerwai zvikuru, tokudai mwese muzita raJesu Kristu. Amen. Thank you.